kuti iyo council yacho nando yemakanzuro amanzvisa bill riri kuuya pamapinda apa mangachitora bill ndere mvura amanzvisa isingashandiswe and they are collecting money. Muri kumende mataura zvakanaka, muri kumendeina chiri kushandiswa nemapipes kana mvura isingabude. Saka mapipes akuita basa rei. So by the end of the day, ukapinda mucouncil administration, they are looting. These are thieves. Daylight robberies. Ziri kuitika. Because by the end of the day, baba, kuisa kuona ndakukubvunzai handiziyo zvangu. Tonzwa wachitaura 1200 kukuisa kucheresa chiborani. Uri kansela nemawadi ako. Kana uri MP, hati unongoshanda nemakansela. MP kuti ndinoda kuti muno matotungamirira muno muwe nemabohos 20. Apa nzvisa. Was of course madhemu edu haana mvura, but pasi pane mvura. Cherai mvura ipinde muvanhu. Sewer system ngaigadzirwe. Saka kana even mukachera mvura, mukachera mugodhi. Kunyaka mukazoti muri kuda kuti tibhadhare kuchera mvura kwatiri kuita pamugodhi, vanhu hazvivarwadzi nekuti vane mvura yacho. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pano paLive Prime TV tina Bishop Nyamakanga. Bishop, welcome to Yes, thank you my brother. Thank you so much. Bishop, ndinonzwa muchikomenda nyaya dzakati wandei. Okay. Dzine chekuita nekurarama kwedu, dzine chekuita neZimbabwe as a whole, the general public, the politics, the church. But nyaya ndoya nayo ine chekuita nemasocial issues. Okay. Tine nyaya dzakaita sedzematown councils, tematown councils, but nzvimbo dzatiri kugara hadzina development irikuitika. If you take for example, Chitungwiza, kune issue yemasewage right now. Iri serious. St. Mary's, Zengeza 5, Zengeza 3. Tikabva taenda kuseri uko kunana kwaseke uko. Kune issue yemasewage. Handiti mvura Chitungwiza. Inyaya yanetsa. If not for some individuals, muchere mvura pano. Kunana budiriro is the same issue. Tada kuti discuss ipapo tinzwe kuti munoona sei mamiriro akaita nyaya dzenyu. Thank you my brother for this. Chandinoona ndechekuti vanhu vanokakatirana. Kana dai vanhu mapoliticians kubva kuma-councillors nema-MPs timbobata ipapo. Dambudziko rinoitika nderekuti MP councillor akaita wezano kana kuti akaita zvemuurban, because urban, because ma-councillor mazhinji ari ma-urban nde-opposition. So the problem inoitika ndeyekuti ma-ZANU-PF vanoboycota any form of development inenge ichida kuitwa brought forward ne-opposition. A good example, council kanzi ndeye-ZANU, sorry, ndeye-opposition. Mbanze pamtwana. Vari kumusoro kana vachifana kureleasa mari, mupanzwisa, dzofana kureleaswa mari dzichindoshanda kupasa, havarelease mari kuti dzipiwe ma-councillors e-opposition kuti vaite basa. Nekuti basa iroro rikaitwa rikabuda zvakanaka kwavari tsesco kuti tagohweswa. Saka vanofana kuboycota kuti hatifani kumira navo, hatifani kureleasa mari kuitira kuti opposition ionekwe ma-weakness ayo. Kuzi aiwa havasugona basa. Because 2028 tichada kuenda kuma-elections. Saka tichada kuzokampeina tichishandisa kukundikana kwavo. Saka hatifanire kuvapa mari
I want to believe kuti treasury bill kune mari dzinoreleaswa dzichiendeswa kuma local government. Yeah, because muZimbabwe tine inonzi Devolution, fund. yes. I believe kuti mari iyoyo kuma councils inosvika. Yeah. We are coming there. Yeah. Saka mari iyoyo ikanzi yareleaswa, we have got also another era yekuti ekansela zvatakambotaura mazuva aya kuti tine vanhu vari kuti ndakutodya pano. You understand? Mari yareleaswa yamutaure devolution iyoyo, mari yoreleaswa ngaindogadzirisa masewage system muchitungwiza. Mari iyoyo inosvika, but yasvika haisi kuita basa rayakatorerwa. You understand? That's when you see kuti councillor within that area mumwe wacho haatogari imomo. Anenge achitogara kuBorodale kana anenge achitogara kuHatfield. As we are saying kuti councillor, those who are toti councillor ngaagare navanhu vake. Exactly. MP ngaagare mune vanhu vake. Mufundisi ngaagare mune vanhu vake. Because a councillor unosiyana mufundisi, you are a shepherd. An MP unosiyana mufundisi, you are a shepherd. Saka a shepherd haagari kure nedanga. Mumi dzikauya, mapere akauya usiku. So we are having a problem yekuti makansela mari inoreleaswa even iri shoma. But ngaishande zvinhu zvinobatika. Apa nzvisa kuti muwadi amekuti kansela anotungamira mawadzi mangani? I think zvinosiyana nenzvimbo yacho. Muwadi ngamwe nemaboreholes. Sewer system ngaigadzirwe. Because kana sewer system ichipfuura nepamba pangu ndichigara navanhu vangu, ichipfuurawo nepamba pangu, ichipfuura nepagedhe pangu, I tell you my brother, I'll make every effort to make sure that system has been resolved. But because the councillor is not staying with the people, ndio problem itoriko. Tikapinda nzvimbo dzakawanda vanobvunza kuti councillor nyagara kubvunza address yake akashandisa pakuvhota ndeye apa akugara kuCPT. Saka councillor iye munhu wamwari ari kupinda paukansela kunoshandira vanhu here kana kuti kunozvishandira? In my perspective, it's for selfish benefit. Exactly. Ndo zvaita kuti Zimbabwe tive patiri nhasi. Because of this, I call them rotational politicians. They are rotational politicians. Ekansela anovhoterwa ka10 ka5 asina development yaita, ari kudi muri kumudi. MP anovhoterwa. Because ipapo pamaonero angu zviri kuitika, I think these people are taking advantage of the citizens. There are people who believe it is ZANU-PF has failed. And ndobva ndauya inini under the banner of opposition. Vanhu vachati kuti munhu anobvepi aita sei. But there are a number of issues dzema-MPs vanongonyuka ovhoterwa oita mari oita sei. Amone 5 years ago. This is what you are praying for. Kuti kana Mwari akazotiita zvakanaka 2020 vanhu ngavavhurike. Kana ikazonzi iriko iyo election yacho vanhu ngavavhurike. Baba, 4 years it's enough kuona potential in a leader wenyu. 4 years baba msatamene 4 years kuona development ya leader wenyu inoonekwa pa 4 years. Kune zvinhu zviri basic baba atizoti angagone zvese, but baba pakanzi kansela ari kumira kuzesa kuti inini wadi yangu yese ndikuda magetsi. Baba nyika inoita zvakanaka. The funniest part yenyaya yatitaura ndeyekuti mvura handika aibude. Vanhu vatozive mvura, vamwe vatori over 3 years, vamwewo ndo vane kuita mvura yekumirira pakati peusiku. Kune kwaisingatowanikwi zvachose havatoizivi, but bill every day riri kuuya. You can
biwi riri kuita sei? riri kuuya. Riri kuuya. Ukavabvunza wonzi ndeye maintenance yepaipi isiri kushanda. You see now kuti iyo cancel yacho nando yemakanzuro amanzvisa bill riri kuuya ari pamapinda apa manga achitora bill ndere mvura amanzvisa isingashandiswe and they are collecting money. Muri kumende mataura zvakanaka, muri kumendeina chiri kushandiswa nemapipes kana mvura isingabude. Saka mapipes akuita basa rei. So by the end of the day, ukapinda mucouncil administration, they are looting. These are thieves. Daylight robberies. Ziri kuitika. Because by the end of the day, baba, kuisa kuona ndakukubvunzai handiziyo zvangu. Tonzwana wachitaura kuti 1200 kukuisa kucheresa chibhorani. Uri kansela nemawadi ako. Kana uri MP, hati unongoshanda nemakansela. MP kuti ndinoda kuti muno matotungamirira muno muve nemabohos 20. Apa nzvisa. Because of course madhemu edu haana mvura, but pasi pane mvura. Cherai mvura ipinde muvanhu. Sewer system ngaigadzirwe. Saka kana even mukachera mvura, mukachera mugodhi. Kunyange mukazoti muri kuda kuti tibhadhare kuchera mvura kwatiri kuita pamugodhi, vanhu hazvivarwadzi nekuti vane mvura yacho. Hazvirwadzi vanhu. Marodhi atasai marodhi zvakaita marodhi. Kudhara munhu waMwari kwawe kune yataita isusu yainzi food for work. Food for work yainitiatwa nemakansela nemasabhuku. Ichiri kutoitwa kumazeva. Food for work yaireva kuti kudii. Hazvisi kureva kuti tiri kutambura. Mutarato kamuchishona. Mutarato handiziva. Food for work yanga isingarevi kuti mune nzara yatikupe chikafu. Food for work yanga kuti tigere community medu muno. But road yedu inenge yadaiwo tiite mushandira pamwe. But mapedza kushandawo uri kupiwa ka allowance kekuti apa wanga uchishanda panapa waswerawo uri panapa. Zvichireva kuti pane relationship pakati pakansela navanhu vake. And vanhu vaitozikanzwa kunzwa kufood for work, everyone aibuda because there was a relationship. But makanselas nema-MPs, our leaders, they don't have relationship nevanhu vavari kutungamirira. A relationship is only created towards election. Iye haagari nevanhu. I wonder why these Zimbabweans people, I don't know why are they so vakapusa kudaro kuti hamugari nemunhu mucommunity munomuvhotera. Anoshandisa adresi yepa next door kati yasekuru vakanogara imo. Chigemu charongwa zvisekuru panapa chingoti izvo zvemusango ndirikonzwanzi pamwe chamisa anogona kuvhura party. It's a very good example. Masevana akaita seizvozvo akavhurika. Vada umhanya kuti tisochijambira. Tinowana mapositions. Haisi nyaya yekuti vane vanhu pamwoyo. Inyaya yekuti chinhu chitsva. Saka tikachimhanyira tinopinda. Toita ma-MP, toita makansela, toita maseneta, machi. Hazvisi zvekusevha vanhu. Alright. But ipapo if we really want a change in Zimbabwe, tinofanira here kutera an old horse or we need something new? That's a very good question. Jesu anoti kudii? Hamugone kuisa new wine in old skins. What happens? My wine skins are the best. Anoputika. Saka a new wine skin needs new wine. Ndatotaurisa ipapo. Ndatotaurisa. Yes, that's the process. Pari kudiwa general overhaul. Saka ndakati tine rotational politicians. Nyika yedu kuti tiite zvatiri it's because of rotational politicians. So zvama muchitaura kuti anenge achigara anotozofona kunzi
MP vari kuuya kana kuti kansela ari kuuya achibva kwaanenge achigara kutofonera anga atofona atogona Anenge agona. anofonerwa andi kunzi uyai kuno. agokuudzai He's not a counselor. That one is not a leader. yeah He's not a leader. He's not a counselor. He's not an MP. Those people, they are not MPs. yeah ngotisu hatizoziva kuti macancels anorana sei mukati memwe but ndinoona mamwe mameetings ari unnecessary vaenda kunoita training kuzvipose toita kuzonzwa speculation ka yekunzi vanhu vabva nema 3000 4000 amuzona saka ndikatarisa kuti ma-MPs handiti let's say we have 25 ma-MPs 3000 that's 75000 Yabuda. handika right ine zvadyiwa ikoko Nepekurara. nekufamba kwakaitwa handika takuchiestimata takutoona kuti mamwe teruma 120,000 handika mari iyoyo yaigona kutongochanelwa towards development And do you know what? And these meetings and trainings anotocreatwa in light of that. But the initial point that we need money. Exactly. But takutsvaga secondary idea Exactly. kuti ive justified. Exactly. So we want to tindoita conference kunoton. You understand? But conference atiri kuita ndeyekuti isusu mari ibudo tovapa budget. Enotingozwa makunga kunzi yakavakwa 100 million vamwe vachiti ingada yakavakwa 44 million. And one, these are national issues. Thank you for bringing this point. Anobva kutraining ne-3000 haisi 3000 yekundogadzirisa community yake, ndeyekugadzisa kumba kwake. Agadzisa kumba kwake voita zvavanoita. Imimi macitizens muri kutambura. Baba dai kuri kunzi vari kutipa mvura, vari kutigadzirira marodzi edu aya, vokutigadzirira maplaygrounds tokanzurudza taiziva isu, where vana will spend time. Ndara taiti midhayo, the playground. But there is nothing like that. Just look at my community halls. Just look at any community hall that you want, any community hall. Acharani mama acho akutorefoni machechi avo ari kutoitawo machechi avo magrounds kuteorere bishop magrounds izvezvi macommunity grounds aya pane dzimba pane zvikoro. Sei tiri kudaro ndepekuti tine vanhu vari kufungidziwa kunzi maleaders asiri maleader, havasi vatungamiri. Ndosaka ndakutaura example basa rehukansela rehusabhuku nerehump haana kunyanya kusiyana namufundisi kati nemufudzi. You stay with your people in your community. Ukangoona chete ekansela asingagari imomo, he is in pashat, angatosiya imba yake uku kwaari kugara uku ine maroja, otoya kuzogara kune vanhu vaari kutungamirira. Kana tenya yake yapera odzokera ake kuti that one is a leader. That one is a leader. Mutungamirire. Sei vamunangagwa vasiri kugara Switzerland, munondiudza kuti havana here potential, havana here capacity yekunge vachigara mustates izvezvi. He can afford that. But why is he staying here? He's staying with his people. He's a leader. But ava tina vava nokuti ndakupa a good example. Vamunangagwa is staying in Zimbabwe. He's not staying in America, but he has the capacity to stay in America and to fly every day here in Zimbabwe. But why not? So what's so special about a counselor
asingagare muvanhu vake, achigara kuBorodale, achigara kuHatfield, achigara kuMadokero. That's wrong. Aiwa zvino That's wrong. vanhu vabatsirika. Even my MPs. Because the MP hanzi anenge achigara kune imwe constituency. Yeah. Anenge achitogara meno kwanenge achigara. Yeah. Ipapo I think munhu anotoita achitouya arina. Achitouya achipinda mumaCommunities achibva kuti vanhu vakaita sei, zvirikufamba sei, zvirikufamba sei, zvirikufamba sei. Zvinenge nani. Pane mumwe wekuti akatogara ikoko kwacho. Hamuzombomunzwe zvekuti pane maconstituency ekuti ukabvunza munhu sokuti kansela kuno kundiani. Anototi handizivi. Munoziva chinhu namwana. Pane kana makansela achinatsoshanda kudhara. Pane kwataitonzwa unzi kansela nhasi zuva rakansela ari kufamba door to door kunyange aisazopedza hake dzimba paonzi nhasi kansela ari kwakati achingopfuura makadii mugere sei muno zvakadari zvine zvirinani animona is a council, is a leader. Vana vako vakaita problem vabada kuudzai this is micro of the macro. Microcosm of the macrocosm. A smaller unit that eventually grows into a bigger unit. Baba muri baba kumba kwenyu. Hamungagoni kuti munogara uko muchiuya pamba. Ko zvinoitika usiku zvinoonekwa nani. That's the same thing we are talking about. Any councillor, any MP who is not staying in his area is a failure, a failed leader. Yeah. In 2020, they must be booted out. If there is a chance, they must be booted out. Yeah. Because problem aita munhu amande kuti vanhu vaita ka tendency ndoka muthu tukamona kaura kuti mafundisi. Kuti mafundisi vanotya kutaura. These issues that you kutaura idzodzo. Ziri very simple idzodzo. Havagoni kudzitaura. Because muwadi mune ma-leaders maviri kana kuri kumusha vatatu. Councillor, sabhuku namufundisi. They must wait. What are three? All right. Yeah. Pese pana mfundisi, pana sabhuku, pana councillor, pana mfundisi, pana MP, pana councillor, pana chief. These are leaders. And when these people remain quiet, Arukwara is the ordinary citizen. Aripasa. Kamwana kadikidiki. Ndoka nikachifamba mu street mukachitsika tushina. Yeah. Masweji. Ndoka nikachitsika tushina masweji. Saka ukatadza kufunga kuti vana vakafamba masweji akadai. Cholera. Zvirwere. Yeah. As a leader, you failed. Yeah. Because ipapo kana mishonga yacho chimwe. Avamai. Just imagine kumatapuko. Hamuna makansela ere mubaro. Ko tsikidzi dzakabva ku? Tsikidzi. Andimataura nyaya. Tsikidzi dzakabva ku? Kubuda kwetsikidzi, matapi, matererini. Blame haiswe ku government. Inotanga pana kansela. Iwewe, besides waiting for the money from the government or from the local government, whatever, what are your initiatives? Yeah. Mune zvima cooperative ere zvikuinitiatwa na kansela. Uchicha waita. Satamira hu government. Yeah. Satamira state. Iwewe as a councillor, as an MP, what are your initiatives? Yeah. Yeah, ayo pari kubatika zvakanyanya. Animuona. Yeah. Ndo. We can come even kubva baba munoziva kuti noise ikatanga kubva uko. Kutanga kubva pasa. Noise ikatangira pasa. Kumusoro kunonzikwa. Yeah. Kumusoro kunovhunduka. Yeah, saka kuroti vanhu varifana kutanga baba ini ndikaita councillor kana ndikaita MP. Muzozva nditaura. Ndinoita noise. Nekuti the next ari pamusoro pangu apaka zvinomunetsa. What is going on? Haagadzikani. Atadza kugadzikana
achaitawo kuti ari pamusoro pake achazokuita se kugadzikana kusvika zvasvika kwazvofanira kusvika. Alright. And Zimbabwe will be a better place. Yeah. Aiwa panzwi. Muri Zimbabwe muri kunzwa nyaya yatinayo muzuva ranhasi ine chekuita nemasocial issues ichizobata the electorate nezvakasiyana siyana nekuda kwekuti macommunities edu vanhu havasina kwekuhwandira. Kansela kana akuuya chikampena vanoti the government has failed us chichi but tiri kupa mari kwavari, hatisi kunobhadhara padhoo reZNPF, Exactly. hatisi kunobhadhara Kusisi. tiri kunobhadhara kucancel yemucommunity medu, but cancel yoti haina mari. Saka this is a wake up call kumacommunities kwatiri kuti tinzwisise kuti nyaya dzedu dziri kufamba sei. Ndapi maofisi ekupinda kana zvinhu zvakadaiwo zvaitika kana zvaoma, muchiziva kuti aiwa tinonanga patown council toti aiwa tigadzisewo nyaya dzedu, mari dzedu kana muchida imwe mombotitiwo isusu tiregedze kubhadhara 2 months. Munoti hamuonewo development retaita as a community because council iri kutangira kumba. Saka muri Zimbabwe ngatisangane muzvikamu zviri kuteera. Praise the Lord.